Cross examination yamai Jeremiah yakasiya vanhu vakangoti kana mukoti zvichinge zvaburiswa pachena kuti musikana ndiye aiva padenga achibata basa iri. Uyo unobatwa chibharo unofanira kutsikirirwa nekutyisidzirwa, but zviri kuratidza pamavhidhiyo aripo kuti aiwa musikana handizvo zvakaitika. So Ashley Masendeke ari kunzi cross examination yake following the statement yaakatomboita kumasure, this time lawyer raitobvunzisisa richida kunzwisisa. Pamwe pacho unoziva kuti malawyer vanogona kukuvhiringa asi ngatitange taona cross examination yacho, then we will get to the analysis. So Shepherd Makonde, lawyer of the two men accused of kubata chibharo, akabvunza amai Jeremiah ndokuti, you told the court that makazobvisira hembe dzenyu mega. Musikana ndokuti ndizvo chaizvo. Kanzi you told the court that you sat pambeda with the accused person. Vakati ndizvo chaizvo. Are you the one who removed bra yenyu mune pulling socks yenyu? Vakati I was told to do so. He did not jump on you. Akatanga nekukubatai nengo dzenyu kuti zvichiratidza kuti muri pamwe chete uye it's a romantic moment. Ndizvo here? Ndobva mai Jeremiah vati zvanga zvisiri romantic chaizvo. I was crying nekuti ndakanzi stop crying. Is it true that you went pamusoro pemukomana during chiitiko ichi? Vakati kanzi ndizvo here kuti makatora nhengo yake mukainangisa moga? Kukanzi nekuti iye anga akonewa. Zvanga zvakurwadza paakaedza kuzviitira oga. Ini ndokuti regai ndibatsiridze. Vabvunzwa zvakare kukanzi is it correct kuti in your statement you said Charlie ndiye akakubvisa bra, not yourself? Kanzi you did not tell the police wakabvisa bra and stockings on your own according to your police statement. Ndobvati handina kuusa those exact words. Vakabvunzwa zvakare, you did not tell the police that ndiwe waiva pamusoro uchiraida the accused person. Ndobva vati I told them but they did not include it. If I had known that I should include all the nitty-gritties, I should have done it. Why was it not important for you to tell the police that waka assistor accused the person kupinza uchibatsira kubata nhengo yake namaoko ako chaiwo? Ndokubva vati I did tell them but not exactly kuti ndaiva padenga. The police said they wanted to know whether pakapindwa kana kuti hapana kupindwa munhu. From the footage on the laptop you can see that the guard was close to the window in the room you were in. Why didn't you scream? Ndobva vati ndakachema and I screamed and no one came to my rescue. Ndobva vanzi now you took $20. Mari yaiva yechiyoyo. Vakati handizivi kuti yanga iri yemai Jeremiah. Kanzi makaudza koti kuti makatora mari, makaitorerei? Vakati handizivi. Did you take the money to the police? Vakati no, I didn't take it to the police. I put it to you that you took the $20 because you had agreed to be paid that amount and you used the money for your personal needs. Makonde ndiye akaudza mai Jeremiah izvozvo. Mai Jeremiah vakati munonyepa. So guys, ndo cross examination yakaitwa iyi. Maloya anokuvhiringidza guys, unovhiringwa. Asi pakutaura kuri kuitwa apa, kana munhu achibatwa chibharo, hausiri iwe unomanya kuenda pamusoro kuti katakata. Unenge uri pakurwisa, urichirwisa, uri pazasi wakatsimbirigwa. Ukaona makuenda nechepadenga, zvinoreva kuti pava newirirano. Ameno vari kuti kubatwa chibharo ndo mashoko akubuda manetizens aya. Mai waya wakaposa zvavo vedwe. She thought court is a playground. Akafurirwa nevamwe mai, so manje iye ndiye achasungwa ende achawabhadhara chete vakomana ava. Boy child matters as well. Plus musatambe imi nekuhikwa yemunhu akabata chibharo. Aifunga kuti hapana aimuona wazvibatwe. Zvimwe ndezvimwe mutemo wemuZimbabwe ndouda zvangu unombokusiya uchinyumbwira ivo vachiita zvavo gather information. Kupinda wega paloji zvakaoma. Sorry kazhinji zhinji.
isi takakura tichiudzwa kuti mabhinya anokutsikirira. Kwei angautsikirira bhinya seizve maiguru vedu weka. But anyway, tiri kuti isusu ku honorable member, aiwa honorable order please, musakangamwe guys, they were two. Nyangwe ukada kutiza umwe maybe anokubata, ukada kuramba umwe anokurova. Ndio inonzi kubatwa chibharo negenga rekukura iri guys. Kana ichinge yabuda unofanira kuidzorera hereka. Unotoshaya kuti tiko chiri kuitika hapa guys. Indatorasika cut. I think nyaya yatopera. So nyaya yekuya pa social media, I think it was a bad move zvachose. Yakabva yasiya nyaya yavo iri porous. I think they were supposed to find a way of dealing with this thing off camera, off social media. If they were going to have my settlements per side, it was actually going to help, because right now this story does not hold any water at all. Yangova tsangovangano guys. Ndotowanzwira tsitsi kuti wetu from here, whether vakabatwa chibharo kana kuti havana, but nyaya yekuisa pa social media makes your issue kuti maloya agone kutamba nayo ugopedzisira wavhiringika. Zvimwe zvacho zvinonzwisa tsitsi. But anyway guys, do leave your comments on what you think. Tidzidze zvidzidzo kuti hapasi pese patinofanira kuya ku social media nenyaya. Aiwa, pamwe pacho unofanira kutanga watsvaga legal advice usati wauya kuzochemera veruzhinji.